gorerese usvikarapera mwana akuda zvekuroorwa moti zvinopohwa izvozvezvo mitsanyo nemitsanyo minamato neminamato muno mune vakomana vasina kuroora muno mune vasikana vasina kuroora sati kunamatira chichacho hatiroorere mhaniwa kunauramba kuti namatisa zvinhu zvisina basa rese roora ndakatanga kuona 5 years ago ndaenda kune imwe modeling show misamthi ndikatiripe bibo ndokumusvikira kuti mwana iwe ndidero takaita gore tichipanana rudo zvekupendesana nazvichita moto ndokuzozvibata nevakomana hopo ndakamusiya zvandirwadza mumwoyo musikana uyu wakugara chingondishupa nanhasi anoti nchiri kungokuda asina basa nazvo chindane mukadzi kumba kusvika wafa toniwa mapfupa